Quand on s'y voit, on va dire profiter, on va profiter.
Saka ndiwo da kutunze mprovita wote mbili na mprovita. Saka hanu kwa mwabisa mwambi na tu wa mwaka mwabisa tutu. Sema wane ya. Iwe kuno kuta. Kura ya kama. Na mbuku mbuku mbuku. Masitata nyo wadewa wa mwabusha ni wapenye kwa ndiwa katufa. Wapenye. Azitaka nyo wange yao ye yura kufu. Sika nini po. Wakanyura mazita wakambesa pa gwari mwana uyu akangofa mysterious ndiri kuchikoro ari kuchikoro eh wanyu walodi shaka je zvira kuda kuti zvinhu zvavo zvakarowa zvikaura mwana uyu kubva walodi walo tsipika kana kutotsvaka masimba nemwana iye Je suis un peu plus de temps. Je suis un homme. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Aende mba kwako ando bise urombo wako wa mwini nao kwa then baba lazune ita narira mambo makoni alistre irele kutamba nao itapila uri mba kwako nao iwo wakatasara na mambo Zirukuta wana mambo, umefana kuhuru zinri, sabuti vandi vunza bachiti chii, mitra kutu ubo pindra zinenge za vunzwa. Ukaita zirukuta mbani dari rinei, unobatu wa zine mwosa, iyo mungu, kode profote. Saka danduka kutu ure mekeze, mambo vari mungu vari kutonga dari rinpa mtemu, uka vunzwa, ubo pindra zinenge za vunzwa. Don't mislead dari rinei. Elipa mnose ya mayone tamu yao kutraka, makuwa, mambo alo piwa na mwana, yupa mara siya na ipapu. Je ne sais pas si vous avez un problème.
nekuti mumburano hukuitwa uho kuti vanhu vanoenda pamakuwa mambo zvinosatipa kugara zvakanaka isusu mhuri yenyu muno munyika nekuti zvinopa chimiro chisina kumbonaka zvaari kutaura zvese zvaari kunyepo isu hatisiri maprofita asi tikatanga kutarisa tiri kukuona kuti idi uri mburani ndo dzinonzi mburani ichi ngabvise mombe kubvisa kudare mombe then kune avo vobvisa chii mambo kudare suse kuzova kwedu pangongo kana paguroi imombe mombe wese wakao saka anonga aroiwa imombe saka imwe yochi oenda kuna mama obvisa mombe mbiri dzaanondoripira then one inouya kudare chiremba regatinzotanoda chii kuti auye abvise zvinhu zvakange zvaitwa chii kana kuri kutsipika kwaakuda kuita kuti mwana uyu asabude kuita kumukira kana kwava kuri kutsvaga masimba iye ndiye anoziva kuti chaakange chikonzero chake ndechipi chaanga ari kuitira pamwana iyeye kuti andomutsipika kana kuti andotora masimba emwana muduku wanenge akauraya kuti anga achishandisa masimba iyayo muchiprofita chake nekuti vari kuzviita kunyanyanya wengotsvo vari kuzviita zvinhu izvozvo saka anobvisa mombe mbiri asi vamwe vacho avo vanoda kuti vatozounze vaunzwe kudare vamwe vacho vaira ava makosi ako ima makodare saka regaitinzwa kuti chiremba anoda nekuti anotoya fanira kuuya kuti andoshande kuita kuti zvino basa rakaitwa risazokuvhiringidza emangwana right next unongomira yacho tichinzwa chiremba i think pamwe ari pane session hazviiti kuti amire kuseri kwechiuru chiremba vati zvokuti ndikubatsire ndinoda mombe nembudzi ndokuti ndikubatsire chiremba anoite basamba kwaoatangoda mombe imwe chete nembudzi saka iye achinga aina hazvina mombe saka wazobvunzawo zvikange zvakwa muri nini kana kuti iye wobvisa mombe unofanga kuti uripire mombe dzekuripira handii nemombe dzekuti udzikine kushanja kwawakai waita saka dzapedza dzaita mombe ngani 4 handii pamombe 4 kana iri mari ma 350 400 ndoparomberakutimuitemarindorombera kwamune muchiita kuti muwane mari muchirombera uzaziva sei kuzvinhu zvawakaita mombe zvinhu zvawakaita ngosvuku unotora mbera kumaya makuwa rit tokupayo mwedzi 1 kuti utsvage mari iyoyo wouya woripira mari nekuti mwedzi kana asina kuswera kuuya mwedzi wapera moona tiona kuti dare ritore mamesures kuti tiwane mari idzo tindotora kuna baba wako kana mai wako andinogara navaberekiaa kupa mwedzi akawanda kuda kuwedzerwa mazuva mangani kana mwedzi mitatu tomupa 3 madzi dzacho
Discussing.